Ndapanzwa papapo. Tinoda kutaura nhau dzeutsanana. Iwe wabva upinda iwe. Wari short time. Unobva watodzoka pa touch line here ipapo kana kuti mune nzvimbo dzamunoitira ma short time idzi munenge kune mvura yekugeza munoita sei? Hakuna. Tinoshandisa kama anditoshandisa ma protector. Protector harina basa. Asi dai kurunzi paunonzi pepe wasangana nemunhu wezvakadaro. Munhu wenyoro yandiye anonetsa. Protector harina basa but hakuna usupu unoona kusara here apa. Hapana. Saka unoona kuti wewe unogona kutora. Unoziva mukadzi ausikuita zvokuti upedze. Haufanira kuita zvokuti upedze wewe munhu wemukadzi. Murume ndiye arikuita zvinhu zvekuti apedze. Bosi unoneta ukaitwa zvokuti upedze ubva waneta. Zvinonetsa. So unoona kuti wasati wamborasa mbeu kushort time here. Asati. Asi mumba kone munhu andinoenda naye kunight. Wandienda toona kuti futi munhu andienda naye kunight wacho ari kundigonera. Unorasa mbeu. Alright. Wakambororwa. Asati. Ko mwana. Handina. Saka richakatomira kuti twiso zamura. Zamura richibatwa nemunhu wese. Harizomira harizvoku. Alright. Aiwa tiri kupanzwa.